You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. Hello. Aiwa, tadzoka zvakare Zim Entertainment. Tiripo conquering aiwa, conquering family kwatave kuno tambo yakuzoiponda nhamo. Aizona sichaponda nhamo chete kana kuti mufana wacho futi godo ari kubatwa panapa. Tiripo conquering family. Ndini semi wacho. Ndiri muno aiwa inozoihombe zvamuri kungoona kudai so. Ndina mukoma vangu producer anzi conquering vacho. Aiwa, Fire King tinavo pano. Ndoda kungoti vangondudza kuti Fire King ndiani and conquering chi. Yo, big things are going. Really say. Big up to you and you. What is it? Conquering music tribe. It's something else. Chiri big. What is it? And kwanza kuchi explainer. I mean, say big it up to the father. Soldier love. One of the baddest, one of the maddest. Na Zimbabwe. Hakuna no one no better than you. So zvatiri kutry kuita ndozvoti tiroti tiende kumberi ndozvandiri kutry kuita. So it's like every day ndiri kushanda ndichigadzira maproduction one after the other. Big things are going. Hatitoda kumira. Amesa big it up kune everyone anondisupporta pane zvandiri ndichitoita. Waiza ndimune love, waiza ndimunosimbisa ndiri ndichita. Respect to Soldier Love anondisimbisa to the fullest. Aterera maridhimu angu akakwanisa kumanzwa akamasimbisa to the level yaava izvinezvi. It's something else. Chamurufana kuti muzonzwa. Yeah. Alright, aiwa mukoma Fire tiri kunzwa muri kutaura fani kuti aiwa big up. Big up muri kuita tiri kuvanzwa vari kusimbisa. Asi ndiri kungoona pakanzi conquering music vibe caution serious vibes muno. Ndoda kuti mundiexplainerewo kuti alright mukushanda menyu mashanda makatanga kushanda izvi kuconquering rini ende muri kuitei kuconquering because tinogona kungoti aiwa pane zviri kuitwa makagara henyu pacheya yenyu asi chiri kubuda pasina. Ndoda kunzwa kuti mudanso kana imo music industry muri kushanda sei ende munoshanda nani. Ndoda kunyanyonzwa kuti munonanoshanda nani because hamungamboshande mega ka. Yeah. That one is good. Yeah, ukona kuti ini ndoshanda muna ndo respecta ndi Soldier Love. Ndiye ndikachoose kushanda naye. Remember it was I Fire King akabosa song inonzi zvandomudira. Aifuridzi mushamukuru makonzo. I man is a long time producer. I used to do my works na Jalavu. Ameno zvakaoma sei. Anona. So ndakazongomboenda kumusha. Stuff. Then after that Soldier Love vanditora beka kati usarasike sha. Uya kubasa waiza then vatatanga kuita my works. Here we are, tukita my works to the fullest. And I don't think pane chichatikanganisa. Most ever bless waiza. Alright, saka ndini hangu inini ndasvika kumbare. Zviri ndiri kungoti ndiri kufamba mumbare asi ndinooma ngoma ndinofungira ndinoimba. Ndinosvika sei, ndinokubatai sei mukoma Fire because hapana parichadhumana kamurodi ndoti ndoda kurekodwa. Inde ndichida unazoziva kuti ndadzika kombi yangu ndinononanga papi. Alright. Wherever you are, UK, Canada or whatever, anditi uchisvika isusu tiri kuHarare, waiza kunonzi kumbare kwatisingarare chigadzira maworks. Ukasvika tunowanika padhuze nerengi, waiza. Then wasvika parengi ka unoya panonzi paGuli side. Enezve yakunzi Guli conquering, waiza. Because Guli yakakonkwa neconquering music. Big things are going over here so. Aiwa tinotenda fani muri kuita basa guru tikuzvinzwa. Toda kuziva kuti pano paconquering maartist ari muno muconquering paGuli side yamadai kutaura. Ndiri kuona pana mukoma vedu vekuTweka vasingangosmaile. Aiwa nhasi munototi muzvizive kuti sei vasingambode kusmaile. Aiwa ava vati havasmaile. Regai tinasonzwa kuti one chinovapa kusasmaila chi. Ende izvo vambori ani tinongonzwa kuti vakati havasmaile zvekumhanya. Ndoda unazonzwa kuti ndiani asingasmaile uyu. Mukoma makadiko? Maffcat minem. Vazhinji vanoziva nichinzi Maffcat but right now I'm no longer Maffcat because nda Wildcat, so you have to call me Maff Bonga minem. You see me? Yeah, me here at conquering music, representing Zim Dancer to the fullest. Me brother from another mother, Soldier Love. He's a long time shatter. He's a true brother them. Pountless and my Austrian, yeah. You see me? Maffcat me name. Me representing Victory Mind to the world. But right now we here conquering music.
Zim Entertainment, big up yourself. And the whole of them ghetto youths. Gully side, yeah, we here. Muzaya, Terry Guns, and the whole of them ghetto youths, big up yourself so many times. DJ Sonic, Sinister, Chatsman, Capital, my youth. Aiwa, ndiri kuzvinzwa. Aiwa, energy iripo ndiri kungoinzwa havasimaili hawo. Asi energy iripo mufunge. Inini manje ndoda kuziva. Mabhiga vese vari mamunoshanda nawo muka aiwa mataura. Asi ndine mubvunzo wani. Maffcat uyu wamataura kuti bonga uyu anoita nezvei? Pamwe makangogarawo mazuva ano vanhu kamabasa ari kunetsa. Pamwe mati mungogarawo pamacheya epurasitiki. Ndoda kuti munasonditsanangurire. Maffcat anoita nezvei? Anomboimba nezvei? What inspires Maffcat? Yeah, Maffcat is the baddest artist in a Zim dance, so you see me. I did so many hits in the streets right now. Migena jane you know kutite diva nokdai. Chuno ndakaimbira tumadonti kwangu. Twitter tweka sheka muskoyo. Yeah. Twitter pandopinda muma streets sa clean king indenge ndiri fresh. Tineta katatamurwa, that's why ndisingasmile. There's nothing if you smile about ndenda kandomba kwete mchana. Aiwa ndazofara mandudza reason yamusingasmile. Pamwe mamakatsamwira isu ati at least matudzawo kuti sei musingasmile hanzi ndenge ndakabatwa. Saka mangozvinzwira. Aiwa ini manje handiwanzobhilive mashoko aya kutaura ndekwangu. Asi mimi renyu basa ndozoti hakusi kutaura zvandiri kuita izvi. Ndoda kungoti mundipe raira tinoti hanzi pachirungu freestyle. Handika munongonditi dezi kufreestyle. Ndinazonzwa kuti kuconquering music kwamuri kuuya uku muri kushanda here kana kuti ungotambisirana hedu? Pandopinda muma streets a clean king indenge ndiri fresh every day. When me step out yard sando dzinenge dzakandimirira everywhere. Ndakatatamurwa, ndakarekenwa, takabatwa nezvinhu. Vamwe voti handidaire pavanondigrita saka chirega. Chingobuda kuwadzana ndopinda notoni ndichimora sando dzangu ndopiwa makoponi ndopura chegutu geto iri vanondida semune kwa gutu vondisungira zisoro tsuka kunge mututu papfupa jena vachirova masupa ndopocha 3-4 madzutu hai madhara anenge aripo. Yeah, big up yourself Zim Entertainment. Me represent. Aiwa muri kuzvinzwa. Inini ndinonetsa. Ndinongona vanhu vakazara munomu ende ndinoda kuziva vanhu. Ndiri munhu wevanhu mufunge kana muchinoona kudai. Mukoma ndangoti mundiintroduce ndikuona tisheti nyakanzi chikururudo. Aiwanzi chikururudo zveshuwa. Inini parudo apa mungangotange kupasana rudoka. Tisiri kuziyana. Chingondudzewo kuti mubhodani ko muno mukonkarini. My name is DJ Sledge. Nyama maveg. Say sing. Mazunguzo taura. Okay. Hanzi DJ Sledge. Asi nini DJ wa Sledge uyu handiuziye. Mungangondudzawo kuti muri kumbo udj uyu wakabva papi ende munoitei makaitei zvatingazivewo kozi hatisi kutomboziva kuti DJ Sledge vari kuita nezve. Big up Jalove, so Jalove, conquering music. I'm a Zim dancer DJ, Outambare. I work with a lot of studios promoting Zim dancehall to the fullest. DJ Sledge. Zingati, I'm a professional upcoming DJ, like Anna, DJ Fantan, DJ Ribe, and the DJ legs of cables. Yeah. Aiwa ndinotenda mukoma ini ndakukuzivai saka ndichangoti kana ndakudo ndine kastiki kangu ndongoya monipo mangoma kana ndakasara sezvo tisi munongozivawo kusara kuri kuwanika marari. Aiwa Zim Entertainment, you know we don't just go around Harare by ourselves. Tina artists vari pano. Aiwa ndi artist wedu we. Just keep smiling. Mumbonzwa izwi riri panapa. Hanzi Doni. Aiwa varipo tinawo tichiri kufamba tirimo muno mumbari. Mukoma Doni. Zviri sei. Zviri bo. Big up Zim Entertainment. Big up Soldier Love. Big up Conquering Family to the fullest. Big up DJ Sledge. Big up Elder Para. Big up Post Simple. Big up Thai International still. Representing by Conquering Music, Kumbare. And by Gully side. Yeah. Big up Maffcat. Aiwa, vapigwa. Munozviziva, as I told you, kuti inini, as long you're with ndini semi wacho,
you never go wrong. Pano pane munhu ndofunga munongomunzwa hanzi naChibaba anonzi Bosteni. Vari pano ndinaona matosara indavaona live and direct. Aiwa Bosteri ndudzeyo ndiani Bosteri ndiyo pamasongo chete kana kuti tinoda kuti mungona zondudze who is Bosteri. Ini ndinoitwa Bosteri Guns. Ndinopusha maworks eukangaring. Ende ndinofarira music eukangaring family. Pese panenge paleka, pese paita sei ndisinoona nezveukangaring kutapa shota tisitogadzirisa. Ndosaka muchiona tichisimbiswa tichiponda nhamo nekuti tinoiponda nhamo zveshuwa. Atidi nhamo conquering family. Aiwa munongozvinzwa kuconquering zvakanzi fuba and catering. Aiwa vati ndivo vanoponda nhamo. Pano tinavo tine vamukoma vari pano. Aiwa ndidhiredi zveshuwa muri kungoonawo kana kakupfeka kacho. Aiwa iconquering family. Zviri sei kona idhiredi hanzi wagwani. Easy my sister. I wanna say big up to Zim Dancehall. Ma-artist yese akuita basa rikufadza chaizvo. Inini zita rangu ndonzi Mashambe. Ende ndine conquering transporter. Make sure kwese kunenge kwabhadharwa mari yemashow fana kusvika ne-conquering family veita basa rayo. So I'm always there. Pusha chi kwatapiwa mari nyango kubhikita nyango kucholocho tosvika. Zvakanaka ndine ndakaibata. Respect. Aiwa Mazhambe takuvaziva nhasi tinobva tavaziva vese. Aiwa Zimbabwe ine vanhu vedu taingofunga kuti ana Mazhambe mastatements epamasongo izvo aiwa vanhu vatoripo. Aiwa Zim Entertainment ndambokudzai rambai muchisekerera. Don't even say pause or aiwa rambai makatitarisa kuno. Tina hanzi ndo vanonzi MC. Inini handitomboziva kuti vanenge vachiita basa rei kuno. Vakapfeka yakanzi Conquering Music Tribe. Ndoda kuti vandudze kuti vari kuita basa rei chairo chairo kuti vazontonongedzera kunzi ndewedu uyu ndewe kuconquering. Mukoma chingonditi dede muchindudza kuti mumbori ani. Ma, if you don't know Zimbabwe, my name is Super Youth and me the conquering family mouthpiece. Manifested by the Zim Dancehall royal family. See me introducing my mother and father, Soldier Love and Bound to Lisa as the king and queen of Zim Dancehall. We live to learn so that we learn to live. That's why we say, see, Zim Dancehall to the world to the maximum, anything they want to call it. See me are the #1 backing vocalist for the conquering Shumba tribe. See me? Yes, father. Love and done. Motika hanzi nevanhu Chibaba chani Chimama chani. Nhasi manje pano pane mwana wacho achatotaura ega nokuti munonyanya kubvunza baba baba ndibaba zveshuwa Chibaba chiripo mwana wacho aiwa mwana haashote mwana ari pano. Chimwana zviri sei kona chimwana tirati makadi zvenyu. Aiwa ini munondoona ndakagwinya kuzoti kukuonai kwandaita hamusi kuziva mufaro wandinawo ndiri kufara. Zviri sei ndianiko chimwana ari kumboita nezveiko chimwana muindastry ari kufamba matsimba ababa here kana kuti angoriwo semwana. Chimwana umwe mufesi anonzi Rafi yaakutedza matsemba mudhara ende ari kubata vanhu mapatsi chaiko yamani. Saka isusu tingokumbira hedu kuti mafanzi eZim Dancehall muramba muchingotsigira sematsigirira muri kuita and tingoda kuti rambai muchitisimudzira pane zvezvo zvatiri kuita. Tiri kuenda kumberi tiri kuziziva tinavo ana mukoma Vokawa ava ana mukoma Tawanda ava ana mukoma Jaravhu nana mukoma Maffcat toramba chienda kumberi zvinoita bho yamani. Aiwa inini manje chimwanaka kana unga usatowanzwa nezvangu inini pano ndini semawacho ane problem yekunetsera chimwe wani. Ungataurako ndiri chimwana ndiri mwana waChibaba aiwa izvo aiwa hatirambe asi mafanzi asi zvomataura kuti imimi muri conquering ndimi chimwana chacho checonquering aiwa anosara achitora nhaka. Ndiri kuda kuti mungonditi de kuti vanasonzwisise kuti aiwa conquering mwana haasi kuita zvekutamba chimwana. Chingondipewo kare rinonzi pachirungu hanzi freestyle. Vanasonzwe kuti aiwa chimwana chiri kushanda. Onodi chimwana chanyo chihochi patinoti batai baba kangrang na batai mwana uyo patinoti awita inzwa inini awita wati makombe zande patinoti batai baba
Conquering batay mwana uyo pati noti awite inzwa inene awite wati magu pakuyimba pana favor hapana favor hapana pakuyimba pana favor funza DJ Flavor pakuyimba pana favor hapana favor komatori reva pakuyimba pana favor hapana favor funza DJ Flavor. Yeah, in a real life kanja batay already. Ndandakutorowa maclarks pano chimwana chinomhanya imi hanzi hakuna favor kuno. Anyway, aiwa sezvo tichiripo pano tirimo kambari munongozoti mbari yakatakura takanzwa vanhu vazotukana isusu tinobhilivha chi pane chinonzi hanzi unity yatinoita 22 December techinoti unity. Yes, unity yaya iripo. Hamusi kuziva kuti ndina nani muno wedu wedu. Muri pano muri kutojamba sezvandiri kuita pano. Anyway, pano ndine mabanditi. Ndanditaurire pasi kwezanzi mabanditi. Ava vakabva kujeri vakasunungurwa zvese zviri kufaya vari kufamba vari free. Havana kana makaki avanopfeka kuno nekuti mabanditi. Ndina banditi manager panapa hanzi vhokari. Ndisinoziva kuti vhokari iri ivhokari rezwi kana kuti aiwa ndirikaiti vatiudzira handi vari pano kotodireko kufembera mukoma vhokari. Zviri sei? Zviri sei sister Sami? Aiwa sister Sami ndivo vanofara fani makamira pamberi pakanzi conquering music. Ndoda kuti mundudze kuti ndiani vhokari. Ndochakuda kutanga kwezi vhokari uyu tangonzwa vocal. Ndiani vocal? Vocal is born as Godfrey Bakasa, but then nenye kutaurisa ndanzi vocal. Hanzi vanotaurisa mukoma. Regaitiona kuti vanopfura inhere kutaurisa. Alright, mukoma vocal. Ndoda kunzwa kuti sezvo imi makati mabanditi hanzi check ndoda kunzwisisa kuti paconquering muri kumbobata dzivi paconquering music. Amene kana musati manzwa nemakuwa akusisina mabanditi akusisina conquering yakunzi conquering bandit. Ai zvinonakidza imi kani Zimbabwe iri kufaya kani hanzi conquering mabanditi. Aiwa chinhuwani chinoda kuti vanasonditsana kure conquering mabanditi zvakambofamba seiko kuti muzoti conquering mabanditi. Chii chakaitika zvii zvakaitika zvakafamba sei? Soldier Love is the boss of the conquering tribe, and then Sekalas is the boss of Mabanditi clan. So vari two pakamboitika differences pakaitika zvakaitika, but then they've resolved that. They've moved on to a new stage whereby isu takati bandit rebirth and takazvarwa patsva, and then these are two people on a new plan, on a new step. They are now reborn as conquering bandit, and something is cooking up in the kitchen as I speak right now, and Zimbabwe should anticipate for the best thing, for the maddest thing ever that will change the face of Zim Dancehall. Wow. Hanzi something is cooking. Munoti panobudawo chakanaka here apa. Conquering nemabanditi. Chibaba nemubanditi. Hai, ndikuda combination ndashayika naword rinodefine. Aiwa inenge iri kutapira zvinenge zviri kutapira. Saka apa ini ndoda kunasonzwisisa sezvo mati conquering bandit. Mafans, what can you say kuma fans? Because I think tinoziva kuti zvakambonetsa. Mafans, how are you like lulling the fans kuti vabelieve zvishwa kuti hapasisina zvese zvaimboitika, past is past? Because mimi, yes, you have moved on. Ndoda kunzwisisa kuti how are you doing it kuti mafans anzwisise pasarambe pane conflict in the fans, because as you know mafans zvaitonetsa. How are you making them understand kuti things are okay now? Even a conflict, it's not something that was born there. It's something that came. It's not permanent, but it's something that came. It's something that can also go again if two people sit together and resolve their differences. Saga, my fans, personal. This is music. This is entertainment. It's the same as wrestling. John Cena kwanza kurwana Randy Orton. Vazotanga kuita tag team futi. Vogona futi kuzorwa futi. In all, vada kuentertain vanhu. So right now, zvanda kutaura nezvokuti ndo zvapo. Kune vamwe vachazvipikisa sekupikisa kwavakaita vachitanga kudhisana vakazotanga kutora masides. Saka we just aging them kuti ngavabatane sekubatana kwaita vanhu ndo zviripo. We're here to entertain them.
so ngavasazvitore personal, ngavasada kuzoendesa umba kwavo vozitanga kurwa. Hatida kuona vanhu vachirwa, da kutoona vanhu vachitorwa nemangoma aiwa ndinotenda hanzi hakusisina vakupinda pesinari ava hakusisina zvepesinari kuno zvato yango timu hatika. But anyway hanzi kunenda ngonzwo bvango yandafamba yese muharare muno ndingonzwa hanzi shatups kana kuti shutouts. ini handisi kuziya, ndoda kungoti muti de mashutouts kana mashutouts acho iyayo reva mukuda kuchikwazisa aikonai kuzokanganwa kavari kumba. Okay, I want to say shout out Zim Entertainment, shout out Thai International, Paul Simple, all Zim Dancehall fans, shout out Majambe, Boss Terry, Super Youth, Agogo, Jexa's Corner, yeah, every best, Gully Side, and many more. Many more yadzoka zvakare ini ndatokwaniswawo many more zvakangoma mufunge kongarino ndirikowo many more. Anyway, Zim Entertainment, as I always say, keep smiling and keep on watching Zim Entertainment channel. Dini Semi Wacho, and I'm out. You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.